Papa Isabel zviri kufamba ere mamuka seko nasi kwakamira seko dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira mhuri yeZimbabwe dzinosanganisira dzipi? Icho kwadi mhuri yeZimbabwe munongoziva kuti igaroziva kuti pachimuti aiwaka tinodzifambira nyaya dzacho ndozvazviri yebo ende ndonepfenyuro yacho hazvina basa kuti kwauya ani ukangoteerera chete mangoma anenge achikoputika kungave kunaya chingave chando zuva kupisa kana kutondora nepfenyuro inenge ikangovhura madhozi vateereri makatendera kupinda ende vateereri vacho vachipisawo zvakare combination yacho kani iwe vambogara pasina vamudzamu vambogara pasina vamudzamu kuti tivabvudze kuti tani kuti sei vana venyu ava kana zvanetsa toenda kuna director Dr. Albert Chekai kana zvashupa CEO kana zvashupa permanent secretary makamboona kochi vanopinda muground kana zvanetsa kuda kutologowesa zvinoita vacheka ino muri kuba road show vatoenda vatotopinda nemi ipapo pamaiki ipapo kuti aiwazve yozviziva zvinhu mhuri yeZimbabwe rega ndikuziise nekukuvandudzaya ndakabakata ndati ndakapakata musi wa 27 December 27 pabhowera murume nemurume vakakweretesana dhongi kana kuti vakatengeserana dhongi icho Baba Isabel is ready kuti vadziposhongore manga muchitaura nyaya yekupi zviya yekubhowera 07 Baba Isabel zikuru wangu yes handidi kukuwadza nemufariro hold on imbwesi yakadaro alright nyaya yandakupinda iko zvino mhuri yeZimbabwe andichatanga naye panapa inyaya yakaitika munzvimbo inonzi iyo nyaya iyi yakaitika kwaRusape kwaChief Chendambuya village Mwendazi nyaya ndoda kutaura panapa mhuri yeZimbabwe inyaya inorwadza nokuti kana ndikaitaura muchanzwa kuti veduwe kana taakutaura zvinhu zvinorwadza tiri kutaura zvinhu zvinobvisa munhu akasikwa naMwari mupenyu panyika asi munhu achizobviswa panyika nenzira yokufa ende mafiro anenge aita anenge asina kunaka rega ndingoti bamukaseko mukoma wangu Machemedze Mr. Machemedze ava mukoma KB munhu 1 akataura shoko panepfenyuro rekuti inini ndini munhu 1 anoti anoshanda kubasa kwake kana afa ndisati ndachengetwa ndotanga futi ndadzurira kubasa kwangu ndozoenda kunovigwa okay mainzwisa 1 munhu kuti iye kana achinge afa avigwe asati adzokera kubasa kwake mutumbi unofana kumboita kubasa kwake it's a must ende utori mutemo wenyika kwari okay Machemedze unapazwa ndapabata wapabata ndapabata kule ndipasa komzikuru ukabata pamzikuruka kubva nhasi ndiwe sekuru watowa mai ndapabata asi kwe 2 days ndapabata wapabata kuti unenzani kwe uruzedi mukufamba kwedu tiri vasiyaita tiri vasiyaiti tiri matikiti mukufamba kwedu tiri matikiti fa tiri vasiyaiti tiri matikiti fa powerful ta kia reporting to the angel reporting kwakataka kubira padakatwe niko timoti anofana kutevera ndiani Leviticus ukasatevera niko pakunaka Peter Mary tapio romani sipaini pasapitani afana charamtura imam tumanda wakachiwemba kebedekiata si daenyoroshwiri pinifo wokochwera sipinititia daenyoroshi akaroshi daenyoroshi oiri po rikiti vo tsutsuranitive icho kwadi mhuri yeZimbabwe nderimo ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura nekufafedza dziri kuitika matima nawose enyika ino rega mhuri yeZimbabwe ndibva ndangopinda pandiri kutanga mhuri yeZimbabwe rega ndingoti paka Rusape Chendambuya Chief village Mwendazi Zimbabwe rega ndikudziye zvakaitika mukati menzvimbo iyi kune murandakadzi ange achishanda pane mumwe musha basa rekuchengeta pamba zviya zvokuti kune vamwe vanhu vane misha yavo vanoti musha wangu haufaniri kuparara unofanira kugara uripo kunyange ndikaenda kunze kwenyika kunyange ndikasinza mukati meguta reHarare kunyange ndikaenda kuCanada kana kupi but musha wangu ucharamba uri musha nekuti kumusha ndo kune midzi ichokwadi nyoroshiwiripe inzwa baba pati inzwa mwana wekubereka ndati muzukuru amai vanga vachichengeta pamba apa vaigara vakasununguka varipo ndokubva vaita wekudanana naye muzvina rudo mudiwa
sugar pie yavo madama anzi ndikutaura munhu unenge uchida uchipa rudo ruri pamusoro vadanana nemunhu ava muzukuru pane rimwe zuva rakangofunga kuti munyeve ndamboonawo cabbage rikanire kucabbage shona waibata mzuva Yes. wakura kamuzukuru aiwaka ndiwakaona usikana wetege ndasida cabbage pavakatauranya kuti ndasida cabbage havane kutanga vatsvaga kuti iwe munyevhe wacho uri kupi nokuti kana urimo mukichenika unenge uchitovavarira kuti ndoda kubikwa ndinopinda poto avo ndokutora cabbage ndokurikungurutsa hamai kumagunde amai kumagunde tekesa musitu kumagunde kufamba uko vachienda kumba rekabeji ravo okay kukinurako kuvhurika kwedhoo petirikiti inside vapinda muteni mufariro wavanoita nemunyevhe ndo mufariro wangu wakuita nekabeji asi munyevhe unoti ndini muridzi wepano ndini baba wepano uri chimoko changu anouya pauri chikomba but vese hapana karoora kuvabereki mukadzi uyu zvikomba vatinoti vakuwasha dondo yes iye zvakare ari muroora dondo kuvarume vapinda mumba vanhu vakufara pasi 9 paka wapindira munyevhe cabbage iri mukati papa vanoziva kuva iyi umunyevhe uyu unogara kupi vose nogara nzvimbo idzodzo kwarusapereka kwachendambo chendambo iri murusape alright iri murusape okay apa tataka kusumudza zita hombe tozoenda kuti muzive kuti ndikwachifani okay kana tisingakanganisi ndokwana chengi masaroko madam boss right ivo ninge uri pachipatara zvo vasi kuziva kuti kudzimba kuchakapotoka right inzwa koma kb paka munyevhe wapindira zvikanzi ini ndinomera chero risina kudzvarwa iwe unotoda kuti utanga wadyarwa ugosakurirwa inomera chiro zako handine power vashandi vomubhotera vachitora motera vachiisa pasi mwari pasi mwari pamusoro mukadzi arivo kabeji rikaona kuti ingatogona kukunguruka vari kabeji rarwa pasi ratiza kumunyevhe wakapinda sei mumba manga musina ukiwe akatobanikidza vurai dhoo nokutorwa dhoo uchipinda munyevhe haune power kabeji chiva kunguruka amai kumagundi asikaverengeke vachivatsvaira ndobva atsoka ndobva nemukadzi Zimbabwe mukadzi akarohwa mumusoro make makatooneka kuti akatorohwa nechimwe chinhu chakaoma nzvimbo 2 ndokubva anobata mukadzi uyu ndokubva aenda kwakavanzika masaidi ari 2 uku neuku ari kuratidza sekunonzi airova nechimwe chinhu chaiboora kusvika mukadzi afa uyu murume uyu ndiye ega kumapurisa kuti ndiri kufunga kuti munhu wadarova uko afa saka izvo zvimapurisa chinosvika vari kuona hakuna munhu akafa kusvika mutumbi watorwa iye ari maoko emapurisa so ndo nyaya iripo kudai so ndichitaura nyaya iyi ndokusaka ndanga ndichiti ndange ndichikukwazisai mukoma kb munhu wandanga ndichitaura nezvake anonzi Makurumidze murume uyu anozviti inini kana ndafa handivigwi ndisati ndadzokera kwandoshandira good nemhaka yei munogona kuti vateereri fungai kuti munhu anoshanda basa rei munyika yeZimbabwe kuti basa raanoshanda azviite kuti kana afa avigwe asati adzokera kubasa kwake chiro zvikaita sei anotodzokera nemutemo wenyika munotodzokera kubasa kwake anoshanda basa rei munhu uyu 26 minutes past 10 zvikanzi murume uyo kana kuti muteereri uyo anoshanda kakumochari baba Isabel hanzi anoshanda kumochari timbunza vangu zvakare okay 0712726779 new WhatsApp number ye National FM 0712726779 hanzi munhu ari kutaurwa kana Bozhongora anoshanda kumochari chete handidi kupikiswa ndinomutsaka timu mashasha yese nemhuri yese kwaChabeta ndinonzi Nobet Chabeta pachivaka nenyama kuurungwe okay rega tienzwe kuti vamwe vanoti kudiniko imi varume imi muchatikuwadza nekuseka kana moti munyevhe cabbage
tichabva taona kakamwe ka vision kespeed. Anyway, murume wokuenda kunozvipereka akagona kuitira asati okay, kuitira kuti asati tambisire nguva avo vanodzokera akakubasa vafa obviously vanoshanda kumochwari. Ndinonzi Regai Samuel Gwaya ndiri kunoko koBulawayo. Pachimuti pane vateereri chaiwo. Okay. Ende vane dzakaronza. Alright. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Murume anonzi Makurumidze ari pa Parusa baba. Okay. Anoshanda kumochari. Okay. Anotaura kuti inini kana ndapo ndakandozorera kubasa kwangu. Nokuti ndoshanda kumochari. Inini baba Isabe wangu andidi munhu anotaura nyaya dzerufu. Inini hangu andidi munhu anotaura nyaya dzerufu. Kana ukafarisa sei? Inini manje anditye kana kuvhunduka pamusoro pechirufu. Angatotya ndimi nokuti munenge muchitya inini. Ini ndini rufu wacho. Baba Isabe, ini andombotya rufu. Ini munotya ndosaka makatadza kudzokera kuya kuna Yuna. Kupi? Ndaitotya kuti variko vanofa. Papa Isabe. Rufu hivi. Rufu. Umwe muchindi akamboti atofamba nechimoko chake twanzi baby. Kufa kwako kufa kwangu. Paunofa ndisari ndirofa newe. Vari mukati mekukurukura, vambukisana, vambuberikana. Rudo rwapinda mungoma kepi. Ari amaikoma kunde. Baby ndaneta. Imbondisimudza. Ndikatipogara pamvuri andikusiye. You are my sugar pie. You are my ngangana. Rufu rwako ndinofa newe. Chese chasvika ndinofa newe. Ndichapikira. Hapana kuita kuva mukoma kepi achipapa zodoko. Rikiti yauya shumba papa. Kwakaenda murume kwakaenda mukadzi uyu amumuti apa shumba isiku arumaka inotodzikirirwawo nechimwe chikara kozvamboti ndinomira newe ndofanewe yadarika apo bebasa rarara manje pasi shumba yamujamba blazi akwira mumuti vari kutoona shumba chijamba chiboko ichienda kwakuende manje pepi mukati are you safe baby safe zikati ingove bokati murufu ndisizwa za ayu arisi rufu ishumba Happy New Year KB na Bozho. Undudziro kabozho kuti ndirimo mu 2026 umu ndakamirira kunzwa dziri kupisa nditira uka Happy New Year kune vese vanotevera ma 7th Day Adventist ese machelechele ese nemhuri yese kweGeo Pomona. Ndinonzi Brian Chiwetu paGeo Pomona baba Isabel. Brian Chiwetu paGeo Pomona akachibata chimuti. Hey Chiwetu. Iwo mashandiro ari kuita Geo Pomona kutora marara. Aiwa inotora. Iyo ndio inotora. Nemota kwadzo. Yes. Aiwa tinotenda. Ngazvirambe zvakadaro. Sando. Nokuti rara ranga ririmo mudhorobha umu. Aiwa mawadi. Rara ranga ririmo mu Glenview umu. Ende marara iwawo zvakazoita akazokonzera umwe pa Christmas kuti marara yende mukabvunza titeso neni. Anditi marara anotorwa ari musaga. Amindi vanenge ari pai unoiswa pageti. Anditika vakomana chingosvika vanobva vatora ipapo. Umwe ateka grocery rake rokuenda kumusha. Asvika pageti akangana phone kwakusiya saga riri pageti. Riri grocery. Akudzukira ndiro chi phone yandika. Mota yakomana yasvika. Saga ndire barara mota. Ndichikupi baba Isabel. Haivi. Kune avo vanga vasina kuteerera nezuro patakauya baba Isabel. Anditika manheru unenge wakadza 6 to 9 vasina kunzwa ichi chakomentwa naGweja cheku Epworth chakafamba sei. Nyaya yeku Epworth ndekuti musi wa 25 December vanhu vari ku Christmas. Pane pamusha panogara baba nemudzimai wavo nemwanakomana wavo nemukadzi wake atori nemwana. Okay. Murume akatora mukadzi wake achibva aenda kutofara sezuva reChristmas. Muyeye nemukadzi wake vese vachibva vamwadoro. Mukadzi zvakakasira kumukurira semunhu asagara asimo masvere. Ndokubva adhakwa. Murume akaperekedza mukadzi wake kumba. Ndobva asvika, ndobva asiya mukadzi wake kumba, ndobva avhara dhoo. Dhoo rakazosara risina kuvhara rikuti rine chiuru chokuya nemukati. Murume achibva aenda. Murume aenda, vatezvara babano vebaba vemurume uyu ari vatezvara kumuroora uyu. Vakaziva nokuona madhakiro angaita muroora vachibva vateera kumba. Mwanakomana achibva tezvara vakabva vaenda kunopinda mubedroom munorara mukana mwana wavo nemuroora. Vapinda imomo vakatobvisa trauzi nejuzi kutaura kuno kwandiri kuita hembe dzababa ava dzakatobatwa.
vadziwana dzirimo mwanakomana ndo pakazofunga kuti ndasiya mukadzi wangu akadhakwa uyezve pandabuda mumba imomo ndavhara dhoo here nokuti mukadzi wangu haakwanisi kumunga achivhara dhoo nokuti ndamusiya nekudhakwa ndokubva adzokera kumba Zimbabwe. Regai ndikuzivise nekukudzai akasvike wanike baba vake vasina machira vatori bhizi mumbamo ivo vabvisa hembe yavo vari bhizi kusanjura mukadzi kuti hembe yake yemukati ibve akatosvika vakatobata hembe yemukadzi ende paakapinda yange yatobva. Yes. Mwana paka achibvunza kuna apai kuti ko muri kupata mkazi wangu muri kumpatiranyi. Mwana achiona baba achibvaenda kuna amai nokuno kumama wanainda wana baba mumba mukadzi wangu vachibvisa hembe iyi amai vanobvunza murume wavo anoti ndine nzara ndanichibvunza mukadzi kuti chikafu nochiwana sei pasi 2 dzeusiku. Baba Isabel, papa pamba apa pakamira sei muroora nemwana nemuzukuru vanoshandisa imba ipi? Vane rume yavo vanoshandisa ipapo imba imwe chete. Alright. But ivo vanoshandisa rume yavo pamba pavabereki nemurume ivo vachishandisa kwavo asi dhoo iri tori kuseri vatiyezvaro vakaenda ikoko zvokuti kurasa kwemadhoo kunyange chiri chikafu chinononokerwa here mumba memuroora ndikuda chikafu na 2 dzeusiku. Alright, muroora anga akadhakwa akarara kusaka chipfeko chemukati chemuroora vaichibatirei ende ndichitaura nemuroora inini ndichitaura naambuya vake vese akatotedza kutsanangura muroora anoti murume wangu ndandoziva zvese nokuti ndakatozoona baba kuti vane chipfeko changu. Nyaya yakanoripotwa iri kumapurisa. Nyaya manje inoda kunoripotwa kumapurisa vakutiti ngainyararo mwanakomana ambotanga achiti ngainyararo asi iko zvinozvivesa kuti ngainyararo muroora kutosvika bati hama dzemuroora dzakuziva nyaya yakaendeswa kuna natezvara. Vari kuiziva vatezvara vanatezvara ndo vakaunza nyaya. Aiwa nyaya ikuziva vaina nambuya ichiri palevho yepasi iyi mbuya vemusikana wemuroora. Ya saka Zimbabwe muri kuinzwa nyaya yakatika kuairport ndio yanga chikomendwa na Gweja ndio yakakomentwa na Gweja yakataurika nezuro patakauya. So woita sei nokuti veukama vari kuti kanyaya ngainyararwe asi muroora akanoudza hama dzepedyo hama ndo dzaunza nyaya kuchimuti wonoripota here nyaya iyi ende vari kuti muroora weda kuziva zvakaitika anotarisana sei navatezvara ko musi uchashanya vanhu vese muroora anokwanisa kugara here pamba varipo tuna vatezvara anenge achiziva kuti ihondo yangu anytime can happen. Ya pakaipa mati hembe dzababa dzakabatwa dzinani mwanakomana nemudzimai wake vanadzo ndio vakachengeta inonzi chiexhibit kana usiriwe ichi chiishi. Vari kudaka kupinda live pachimuti fonai panhare dzinoti 0713 938538 0713 aiwa chinenge chakabatwa handina chandanzwa pati nyepenyiro ndiyo saka ndozoti panenge pachingofaya chete muri kutigonera rambai makadaro tinotenda kwamutare kumakomoyo. Vakadzi vanofanira kakudzidza chidzidzo pamudzimai uyu kumira pamunhu mumwe chete kwakakosha. Ndinonzi Abigail torapa ndiri kukotwa. Ndomwe mukadzi uyu. Madzimai dzidzai chidzidzo kubva panyaya yataurwa ikwarusape. Famba mira nemunhu mumwe chete. Kana usisamude muudze murambane zvipere woita move on. Vaneka business kavo kakavanda kekuti John akavaende zvakati nengi anoenda zvakati nengi achiendesa vana kuchikoro umwe anosiya vana vacho umwe achizodzidzisa umwe anotenga mubhedha umwe ndiwe rent umwe ndiwo grocery kwanzi pazvinoungana vanoti tashanda. Ndo patati madzimai vanogona kuita cabinet nokuti mukabineti muna minister we-education. Okay, primary and secondary education, higher and tertiary education, transport and infrastructure development, finance and economic development. Kufunga kwa mkabineti inini ndandiri kusadziri. Imimi. Mzukuru. Imimi. Kwati yadi initiate. Imimi. Baba Isabel mungaitika. Utane kupatele ribaza. Kufunga kwenye wameatelele. Isu tingago kuisa zvedu ku. Wewe mzukuru. Okay, it's alright. Yesi kanyemba na Bozho ndiri kukubata zvakanaka. Tiri kunakirwa nemi ndinonzi Mr. Klopp kumondoro kwa Rwizi. Iko kumondoro kundine nyaya mukoma KB.
vagari vekumhondoro kana ndisingakanganisi kwa Nyamweda uko tibatsirei tinzwe kuti murume akafa achishanda pamba akazovigwa here mushure mekurambidza kunzi haazwe muno havigwe muno 2 days muno ari mumba asati avigwa akazovigwa here tibatsireiwo mokuti makaenda kumapurisa sabhu vakanzi ngauye kumapurisa tinayo toiziva but munhu yakazovigwa here nekuti mumba hamuna mochari hamuna firiji yezvituna anosvika pakushata. Mukunzwa kwamakaita nyaya yekumhondoro chii chakaitika? Kuti pane murume aishanda pane mumwe musha achibva afa agari ikoko afa kudaro akanzi izvo noutungamiriri madzishe no haazwe muno saka havigwe muno avo vacho anoshandira vacho avazivi kwaanobva. Baba Isabel saka vakuru vakati hatovigwe muno apa ari mumba mutumbi chituna changa chiri mumba 2 days vanhu vakatosvika kuenda kumapurisa vaenda kumapurisa sabhu vakadanwa ikoko saka ndichiri pakati saka ndaingoda kunzwa kuti yakazofambiswa sei akazovigwa here. Mondoro kana muchiziva nezvenyaya iyi tibatei pa new WhatsApp number yeNational FM inoti iyo 0712 726 779 0712 726 779. Nyeve paakasvikira cabbage ari mumba dai asina kutonga ega dai akauya kuno kuna Sabhuku Mukupe takavayananisa kuHonde Valley chakabatwa chemuti kuHonde Valley tsika mwana tsika pa National FM. Baba Isabel fafaidza ichimwe icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mandiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsotira tiri kuti kamatima na wose nyika ino. Hey Zimbabwe paka nyaya yandoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya inogona kusuwisa iri nyaya inobva kubhoera. Zimbabwe chibatisisei chinzwei mugochinzwisisa kuti bhozho pandakudzika apa zvakambomira sei. Regai nditaure muri yeZimbabwe ndichiti nyaya ndiri kutaura panguva inonyangetika mukati menzvimbo yekubhowera nyaya ndiri kutaura yekubhowera iyi yakamira yakadai. Kune murume akatenga dhongi kune mumwe murume atenga dhongi ndokubva abhadhara mari akabhadhara haisiri uyo akashatywa kureva kuti akasara neimwe mari yekuzobhadhara kutenga dhongi. Kana chadhogodha mimba yebera uchitinzwa fona tiri kuda kuti uzoita zvako chaizvo zvawakatanga uchipinda pachimuti signature yekuti kana chadhogodha wapinda unoita sei nekuti apa ndiri kutaura nezvedhongi apa give aipinda nebhera repaskoro right chadhogodha reve dhongi raikuma nasi tira nezvedhongi chadhogodha mira uri pasendiby inzwa baba pati murume akavinga munhu uyoyo wakatengera dhongi zvikanzi mari yangu ndine bhabharasi ndinoda kutenga chi utenga doro zvikanzi une bhabharasi pana pashamari zvakaoma ndisandani chi mari chimwa doro randinaro iri ndakada kutenga doro kare panapa ngatingonwa ndatenga doro ndisati ndakuona ngatimwe avo varume kusvitsana nyaya dzichitsva kumba vachimwa varume vatakwa vakuenda kumba vakuperekedzana akatenga dhongi neakatengeserwa dhongi vakuenda kupi kumba. But pavakasvika pamurume uyo aitsvaga mari yake kumunhu akatengesa dhongi uyo kutsvaga chikwera chikuenda munhu kune munhu wake aive nemunhu wake waive naye achiti ndiri kutsvaga munhu wangu ane mari yangu. Pavakabva varipo 2 vadhakwa ava muridzi wedhongi neakatengeserwa dhongi varipo 2 vakasiya murume uyoyo ambosvika neumwe valirika vachibva vaenda avo muzinzira zvemukona avo zvemusango avo vasvika musango amene zvavakanowirirana kuti raive sera rekudhara here kuti hongu chikwere chedhongi chiripo but vane mamwe mabasa avaita avaita kana munyika anotovhundutsa beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emeli varoi avana piro mumba iwe murume uya
auya neumwe wake wanga achifamba naye uya achiti shamwari ndiperekedzewo ndiri kutsvaga munhu ane mari yangu akatenga dongi asiwa kapepe azoti ndakufamba urika ndendise ndiende hamai kumagunde hekumagunde hamai kumagunde hekumagunde jekesa musutu hekumagunde kufamba uko ari kuendaka ane rekeni okay dzeshiri dziyadzi dzanga dziri nguva idzi rakacheka nyika anzi shiri inonga masikatika anzi kashira kasikusimuka ati mira ndinyatso kaseta akanzwa kuti uye ari kuswedera padhuze kuti aone kuti aiwa bhati saka iye ari kuda kushirika but kwari kuita kushirika kuzwa akati ambosiyana nezveshirika asati andosvika kuda shirika dhuma nevarume tuva nyakutengesa dhongi nekutengeserwa dhongi vari busy kusasana kuita murume nemukadzi kuvakomana muri kuitei anga ari mukadzi ipapo ndiani anga ari mukadzi manjeka ndiye nyakutengesa dhongi nyakutengeserwa ndiye murume kanyamba ndizwe ndiri sekuroko chinyarara muzukuru wapindwineko varume ava vazivi muzukuru terera muzukuru waniza muzukuru nemawandiro akaita madzimai nemanakiro akaita madzimai muchenero wavo chigonero muda kudzoseraachema vachikomenda vevamwe nezuva kuvakomana muri kuitei shamwari ndiwoona nyaya iyi ngazviperere pano ndiwo tiona ka ngazviperere pano apa handikupa uye anga ari murume ndokumba kwakaendiwa ka uyu wakutengeserwa dongi ndokuenda kumba ndobva asvika zimbabwe idza kutonyora kwacho kumanaka ndobva apiwa wachi yakamushana ndopfekwa nimwe munhu wachi ndofunga kupfeka kuwachi iko kwakatokosha ndobva apiwa wachi ne2 US nyarara apiwa wachi ne2 US achibva anyarara so apa ndanga ndiri kutotaura neumwe hama inova hama yemurume vapiwa 2 years muchenda akapiwa 2 years ari akazorangarira kuti mana zvinhu izvi imhosva chaiche ndikapiwa 2 years akazopiwa 20 years musi wapiwa 20 years ndo pakada kunzwisa kuti unoita nezviwe sotiwa 20 years but matsvagiro anga ichiva nemunhu kwayoka atopinda nzima uye akati iwe mina ndikuudze varume mari ndakapiwa nezvakati ndakaona varume one uyu neuyu vachisasana vari mukadzi uyu aitwa mukadzi manje achibva toona kuti ndikatangirwa kusanoripota inini kuti ndaitwa mukadzi inenge yakaoma akapiwa huku ne$2 ne2 years neaitwa mukadzi havo kwasabhuku kunoripota hamai kumagunde hekumagunde chakaisa musutu hekumagunde kwasamba uko asvika kwasabhuku ne$2 yavo nehuku yavo saka nditauya sabhuku ko 20 US yange sinotambirwa yange yatambirwa nofana yakarebda kugarirwa futi nokuti kwasabhuku ndichiita nyaya iyi handakuona $20 zichita kwasabhuku saka inofunga inenge inorema inogona kushanda inenge yakati sare ndobva enda kwasabhuku ndeti nhasi ndiani nhasi ndi 5 January saka ndichakuudzai nekuti sabhuku akashevedza vanhu kudare ne04 handisati ndanzwa zimbabwe kuti dare rakati kudii yandiremera kuti titange tapedza dare ndisati ndakuzivisa zimbabwe zvikuitika kubhowera saka ndichanzwa kuti dare nezuro kwasabhuku rakati kudii hatimirire kukubvunzai hatimirire kuti mufone zimbabwe kwakatika nyaya iyi nezuro makaona dare iri hama dzemurume aita mumwe wake mukadzi hama dzemunhu aita mumwe wake murume makatibata izvezvo vanoziva nyaya iyi kubhowera tanga izvi ndokusaka mutopiwa wakakura namba iyi handitese new WhatsApp number ya National FM inoti 0712726779 0712726779 ya
mamuka saiko munyaradzi sabhuku mukupe bosi weManchester United paHonde Valley vakachibata chimuti kuti tsika mwana tsika uri kuseka nyiko iwe vaisavyo kambo kanonziko tonyo dzakambomira wena kutonyora $2 wachi huku $20 avaiwe bhosho nekuwanda kwakaita kamadzimai varume kwakudanana regerai kaucheme chokwadi kanyemba ndinonzi munyaradzi mukupe ndiri kuno kuHonde Valley kutichemedzera muzukuru wangu kuti muzukuru yemwana wangu pasina muripo baba Isabel pindai muna Harare Street baba pindai muna Harare Street mugara zvenyuzi muone wantu arinenge achizvura baba ukaenda kana dai chinzi unomwira mvura unomwa dhiramu kamutown yes vachidarika vana zvavo vageza vana masikiro akaitwa vana muZimbabwe muzotibatirawo baba chamo vageza zvavo vadyejira vanasikana uya uone migwagwa yobwinya nejene iyo maruva enyika ndiwo vanasikana zvido zvemoyo zvitonodza moyo zvikunda moyo akamukaka shuwa usaoneke uchienda kuna munango mamuna even ukaita tsotsi ukanetsa tikakutumira vana ivavo tokubata chete musadaro vana veZimbabwe ubva waenda kunomwe murume pepe ndebvu kusangana ndokasi moyo papa kune munhu wekuti kana kaenda pastage ka audza vanhu ndaenda pastage ka zvaudza vanhu ndo zvaenda kunoita kwaita zvokuti kwanze apane kambomira kuti ndiri munhukadzi ndokasi anenge achiti ndiri muimbi wamakadana regai ndimboita kana zvanetsa anojamba achiuya ikoko achikatiimbeitese ndokasi kusvikira mamudza kuti zvakwana haanyozere pabasa haanyozere the evergreen aiwa ndokasi kikiki hati muBiro ma1 ndo hunhu hwacho here hanzi wemazuva ekupedzisira chimbondibvunzirawo katondiraivhere mukuti anoti ukudinika nazvo izvi ndinonzi Piasi chakanyuka ndiri kuRixton kuri seiko nhasi vakachibata chimuti papa Isabel musati matsudzura chimwe regai katingosvitsa kamashoko ari kubva kakuBosch Motorspace tsudzurai chimwe baba Isabel icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza chiri kuitika matima nose nyika ino paka karoi chakukaroi chiri kuti tani icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura chiri kuitika matima nose nyika ino paka karoi muri Zimbabwe kune nyaya yakaitika kukaroi yemwanakomana akaroora mukadzi wake nenzira yekutizira aroora mukadzi nenzira yekuita zvekutizirwa mukadzi achibva aenda pamba mukadzi aenda pamba apa amai vemurume haana kuenda pamba straight akaenda kwatete kuhanzvadzi yababa vemurume wake ndo vakazoenda shoko vachiti izvo muri kuzviziva here kuti kumba uku kwaita muenzi kune mwanasikana auya achiti aine pamuviri apa ndamubvunza ati kuuya kwamuri kunoreva kuti ropa ndere pano mwana wehanzvadzi yenyu ndiye ane pamuviri pandiinapo saka ndaya kuzokuudza hanzvadzi yangu ndo nyaya yaitika baba vachinzwa nyaya iyi vakati ini ndosora ndiri kubasa nchita basa rangu udzai amai vake vataure kuti vanozivei amai vakati handira zvondoziva zvakawanda asi chandoziva ndechekuti mwana wangu achiri mwana asati asvika saizi kuti sei yekuroora kuita mukadzi mukomana akatizirwa akura sei ane 19 years musikana anga ati iye ane pamuviri pamukomana uyu akura sei 18 years yes okay right avasungise vese but amai vemwanakomana baba vakati naye amai tichaita sei mwana uyu vanhu vauya pano nokuti kumamisha kuvanoti iwo once angosvika pamusha haadzokeri vasina chavakabata anofanira kuti abhadhara Zimbabwe nyaya yakanetsa kusvikira amai vemukomana vataura mashoko ekuti imimi vatete ndimi mavingwa kumba ikoko nemusikana akauya kumba kwenyu muudzei mwana iyeye kuti amai vemunhu kana kuti vabereki vemunhu varamba kuti mwana wedu haasati akura uye zvezera rake harikwanisi kupa mukadzi pamuviri kuiye mwanakomana anga atizirwa anga ari kupi hapana anga aripo achibvunzwa ari kuti kudini nguva yese pasikabvunzwa aitaura nyaya idzodzo ndaamai ende vakabheja kuti mwana wangu haasati akukwanisa kupa mukadzi mwana nokuti mwana icho beyond deep down beyond deep down beyond
deep down, oh beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Emeni o varoya vanapiro mumba iwe amai vakatora mashoko ekuti kudini ndikandipatsa kororoso kana yes Zimbabwe amai vakataura kumwanakomana wavo ane makore 10 nemapfumbamwe 19 years kuti musikana auya pano achiti ane mimba yemwana wangu kuti atizira aroorwe nemwana wangu anonyeba nekuti zera remwana wangu asati akukwanisa kupa mukadzi pamuviri okay ende upenyu hwake asati akutoziva kuti chinonzi mukadzi chii amai vari kutaura vanhu vakada kubata vanakomana kutaura naye vanzi musabati muda kudzinyirira mwana ndokuti mwana kwandiri kutaura haatozizi kutaura ndokubva vati kuna vatete itai kuti mwana yeye adzokere kana kunomusiya kwa sabhuku kana kwa mambo kana iri mhosva tichanoona nhamo mhosva yatichabhadhara kwete yekuti akaita bonde nemwana wangu zera rake asati akuziva izvo asati akura amai ava vane vana vanokona kuita ivo 4 1 musikana ne3 vakomana uyu ndiye mukomana mudiki uyu pane vamwe vakomana vese ndakazoita tsakuriro ndichipinda mukati mavo hapana akaita mwana ari pamba vakada kuita mwana vanotomitisa kunze auya pamba hatendwi okay anogara kunze endeni toita sei mwana uyu vachibva vamendeswa sabhuku vachibva vashedza vanhu ava kuti uyai kudare amai ava rubonga ava murume wavo nyangwe kuende kudare haana chanotendera kutaura regai nditaure inini amai ndivanokutaura baba vataure kunyange baba vachizwa kudare vanoti manga maudza here mudzimai wangu kuti kune dare mutupo iwo wakaipa vanopisa mai vavo mwana wavo akasingatauri baba vangu asingatauri vaitonzi naamai ava mazvinzwa here vanongoti tazvinzwa saka mati kudii simba richidzorerwa kuna amai okay mwana aendeswa kwasabhuku ndokuda 2 days ariko vari kuramba kuenda kudare vari dzemana kuti achitore mwana akakanganiswa haadzokeri pasina kuripwa mutemo ndizvozvo varamba sabhuku kusvika ati ndokudzorera mwanasikana kwatete kuya kwaakaenda ega achiti ndatizira ndobva aenda ikoko ariko ikoko mwana akutobika hareki kutumwazve ndizvozvo atizira kwavateteka muroora kawa akutobika ikoko ari pamoto ari kubika musoro mupoto esadza adona mwana furo abvatsva akurwara fara ripapo mafenzi agara achirwara here mari hapana anozviziva zvatangira ipapo hande kuchipatara vari kufonera mukomana kuti regai ndiudza amai vari kuti iwe vagara vasingatogoni kuzvinzwa vakudzikira tete makachengetera mwana iye ndekakudzete mosiya kwasabhuku aifanira kuziva zvokuita imi matatigara nemwana iye vatete vachagara nemwana here vachimirira makupikisana mwana aya nemaronda mwana kuchipatara ari kuchipatara ndobva agara muchipatara Zimbabwe ari muchipatara kudaro nyaya ichitaurwa kunze ndokubva abudiswa muchipatara chenzi mishonga ine zvakati ende chimashandisira kunze akumira kuchipatara ndivatete vega vakatambirirei muroora achirwara kudaro Zimbabwe regai ndikuzivisei achirwara kudaro mwana achibvararo zvakasimba zvakare ndokunzi sumudzai mwana uyu marwara kuti achaite ndokudzokera kuchipatara achinasvika kuchipatara mwari vakati mweya wangu autambudze ndobva watorwa mweya achibva afa mwanasikana achibva ashayika nematambudziko ashayika kudaro vateteka vachibva vaenda kuhanzvadzi yavo fiya kumba kwezvikanzi zvimwe zvacho mazonyanya zvingani zvakaitika kana munhu akauya pano achitaura nyaya yekuti akatizira mwana wedu munhu ari maoko medu dai manga muchiti paakatizira makaenda kudare mukatongwa muchiti hamumudi muchibva mabhadhara aifanira kuramba ndeuyu ndopaibva maoko medu kunyange afira maoko mangu atofira maoko menyu hanzvadzi nemuroora zvamuri kuita zvazvisiri izvezvi ndokubva vatete vasumuka ndokubva vaenda kumbe kwemwanasikana kuti mwana wenyu akafa but zvakaitika nezvizvi zvikanzi vabereki mwanasikana kira zviye mwana wamuri kutora ndopi tinewo tisiri kuona pano asi ari kwenyu zvikanzi anga ari kwedu zvikanzi kochicha zvoita kuti afe kana akashanya nemakumba akachifamba akauya akafa here akakandwa pagedhi here akakandwa mumba here ko kana makaona akafa makarege kuenda kupolisi
zvikanzi akari mupenyu chii chakaitika tiri kunzwa nyaya dzenyu tiri kutsvaga mwana wedu havasi kuziva kusvikira vaingoenda sabhuku nyaya yakukwezwa baba naamai vemwana vacho vatanga kutoshwa nemukomana wachona zvikanzi ngatifambei musati taviga mwana vakunofamba kuchibva kwazoshevedzwa mubatsiri akasvika panzvimbo zvikanzi muri kudetseka neimi zviri pachena 1 ndiani kwakabudisa ziso uyu ari kushinza mashoko ekuti ndiani ari kuda kuya kuzotora murume wangu izwaya paZimbabwe mubatsiri ndiye akaunza kana kuti akataura mashoko ekuti imimi muri kunetsekana ndiri kuona mwana uyu atizira murume womunhu zvikanzi aiwa mukomana ukanzi aiwa 19 years mwana zvikanzi maiwe uyu mwana uyu zuva rakasikwa naMwari rakakwana kana muchiti hana mukadzi vatori nevakadzika vatori pasi pemwana uyu nokuti nguva yaada nenguva yaadiwa ane bonde masikati kana usiku asi nezvotarisa kuti bonde racho hamurizivi ndosaka muchiti mwana but munhu iyeye ari kuti ndiye natizira murume wangu ndiye aita zvinhu izvi unganai then yoroshiwiri pinifo wakachwemba kivirikasha iritinifo zvikuru vanhu vachibva vaungana ivo vaitonda sezvo vakagara vachiramba kubva pakutanga ndokunoungana zvikanzi aiwazve handidi kunongedza handidi kubata munhu basa pandakakatumwa iri ndakapiwa masetifiketi matsamba nevanoona kuti tionezve zvemumhepo ndakabvumirwa nehurumende ndakabvumirwa kuti ndiite basa simba ratoda kushandisa panapa ndirero pari pano ndevapiwa vamwe vana nevazukuru vari pano zvikanzi varipo but havasi kugara pano chikonzero vakamitisirwa kunze vakavimbisa kuti vakauya pano vanogona kufa nokuti shoko iro rakagara rambobuda kumashure kunzi vana vese ava vana vanovashandisa but aisaziva kuti ndiani zvikanzi vana vese ivava varume vemunhu 1 mukadzi wacho i1 but akasika nongedzwa but munhu wacho vanga rama ivavo vanova ndo vairamba kuti mwana wangu haasati akuziva chinonzi bonde but ndo vaishandisa mwana zvikanzi raiti unganai kusanganisa sabhuku nevana venyu zvikanzi panapa hatidi kunongedzera munhu tiri kukumbira mwana wavo mwana waakamitisa ari musango endai motora mwana iyeye ndiye achatiudza kuti ari kuita basa iri ndiani panga kune vazukuru vangani kunze uku akwa kune 2 uyu ndiwo wangaita uchidirika vanakomana 3 musikana 1 vakomana vese 2 vakuru vatori nevana ma1 but vari kunze havasi pamba saka kwanzi tsvagaipa vaviri vano musango ivavo ivavo vasati vatsika panapa ivavo vari kuuya kuzotanga kupinda mumusha vachitiratidza kuti ndiani ari kukonzeresa izvi ndobva kanouya umwe wokutanga achibva ramba akati mwana wangu handidi kuti aende handiri kuenda umwe akati aiwa pamba apa nemurume wangu ndaitopada kupagara apa kana zvichinzi zvicharapa kuti pamba pagarika pa tigare nevarume vedu zviraitika wangu sabheoenda hamaikumagunde hekumagunde zvakaisa musoto hekumagunde kupinda mumusha kamwana kapindapo 4 years ari mwanai mwanasikana 4 years kapiwa tsvimbo katenderere netsvimbo akazi kuudziwa kuti ita zvakati kakodzi geza maoko geza tsvimbo iyi chibata tsvimbo yako ita zvaunoda nayo katenderera vanhu kakagara kadzuka kagara pacheya kakutotamba netsvimbo wanyika zvikanzi nemubatsiri hei munhu wese ise maoko ako pamakumbo munhu wese akagara pano ise maoko ako pamakumbo Zimbabwe ndoda kuti nditaure shule inonzwisisika yezvo pakagara vanhu baba vemwanakomana womukadzi wokuzofa vanhu vevana amai vari kunzi vanoshandisa vana vane mushonga wangatopiwa vachibva kumba chinzi patiri kuenda kunoungana pane vamwe oyi mushonga uyu tikasvika ipapo muchapinza maoko muhomwe makabata chii mushonga uyu makaubata kudaro munenge makabata anditika ivowo zvakare vanga vane eploni vakabata eploni kudaro vakapinza ruoko nemueploni vakazvibata futi saka pakatenderera mwana haana kwaienda kautodzimaidzwa vanga pasina network hapana network +263 hei zvikanzire batsira aiwa bvisai maoko munhu wamuri kuona apa Zimbabwe akabata tsvimbo umwana wamunomuziva ka hausiri wanawo apa mukuru apa ndiye wandapfekenurira zviri pandiri ndobva ndaisa paari saka mwana uyu akadzuka asina chinhu inini ndatadza basa handichisiri chinhu munhu wese maoko pamakumbo pakaita noizi
kuzotsvaga ndi kwanzi imebvisa maoko adi vachiramba murume nemukadzi kubvisa maoko vari pakubviswa paiginya kamwana kakasumuka netsvimbo kutotaka kutondorova gogo kudai kurova gogo kudai so aiwa zvikanzi zvatanga Zimbabwe apa kusvika kanotsveta pamakumbo kakati ende kachitsveta tsvimbo ipapo kakabva kachimhanya kuita sekunonzi tsvimbo iyaika yakutomuchichidzira amai kuda kubvisa tsvimbo yaramba iri paro zvikanzi aiwa mama ichi chama kuda kubvisa chasiyana nemwana yes tsvimbo iyi ndati zviri pandiri ndo zvenanga ndaisa pamwana ndo zera ranga raane mwana saka zvabviswa pamwana zvikaiswa pamurika ndo simba riri papo mukada kunetsana netsvimbo tichazoita makuva 2 emuroora nerenyu taurai nyaya yenyu saka zvandiri kutaura izvi zvetsvimbo izvi zvakaitika nezuro zvakaitika nezuro saka nhasi ndo panzipo pari kupindwa mumba kuti panotorwa hakatadza amai ava inzwai Zimbabwe zvimwe nezvimwe zvisati zvabatwa kana zvazobatwa tozodzoka tichiti patakasiyira nyaya iyi onai zvakazobuda Zimbabwe inzwai zvakaitika ndakazotaura zvakare nemumwe mukadzi wemwanakomana ane mukadzi akaramba kuti pamakambogara nemurume wenyu chii chaitika zika ndakagara naye but mumba macho taitomanikidza kuti aiwa sezvo murume muno mumba vamai vanakomana ava vanonzi ivo vakarara vaikamwa vaitambwa navo wasvika panguva yekuti semunhu ane mudzimai wobva watorerwa kubaba uri kunzi uri mumumba uri mumbiya uyezve vakatorerwa bvudzi rekwakavanzika zvese zvirimo imomo kana vafunga kutamba nevana vavo ndomaonetanga unokodzonga imomo zvinhu zvirimo imomo vana vavo vanotovatora vachivapinza mumba vanotoziva vakubuda but kupinda mumba vanoziva umwe akabvunzwa kunzi iwewe une kangani uchipepuka wapa dho rekubuda mumba mamai vako mubedroom asi paunodzokera kuti ndarasika iri rega ndidzokere zvakare woona kubaba varimo saka ndandisimo but ondesingobada ndichadzimira zvikanzi chokwadi nhasi chai ndabudamo zvikanzika nhasi toda kunobata but patiwenda kunobata vane dzvinyo zvakare asi kuti tiribate dzvinyo iroro ravanoshandisa ndo rarichateya parichauya richida kuzotora zvinhu izvi tobata zvese pati zviri kuitwa nhasi musi wemande 5 January zvanga zvanzi Saturday weekend vakaramba vanhu vakati kwete ende vanhu vabva vati mwanasikana muroora uyu haasi kuvigwa kana vambuya avamwene ava vasati vapedzerwa apo vachibva vanzi hatisati ataura nyaya yekunzi makauraya mwana pari kudiwa chii saka izvozvi mutumbi wemuroora uri kumochwari nhamo iri kunzi iri kumba kwamai nababa vemukomana uyu ndokune nhamo asi vanofana kutanga vabatsirwa zvozoendera kumberi ikaroyi amai avo message iyi yanga yauya na 11:19 izvozvi 11:31 amai avo vanoshandisa mwana wavo kumuita murume ndosaka vari kuramba muroora ndinonzi mai Adeo kuinkomo vanga vabata kudhara network mai Adeo baba Isabel vanenge vanonamata soko dzina raMwari yes tisati tapedza vanga vatoziva zviri kuitika baba Isabel vana mai sei vachidaro kushandisa vana vavo kutoramba nazvo mukoma kepi kuita zvinhu zvinodzivaidza vanhu kuti zvinhu zvisabviswa kumakavabarirei bozho tinotenda mubatsiri wekubatsira mwana wekushandiswa naamai wavo avo 19 years yakambonzi achiri mudiki here wanga vane humbowo unorwadza isusu wana ndinonzi Darlington Vochora pamazowe pamatola famu saka vamwe vana vakomana vari kupi variko but vanongoita sezvo zvekungofamba vachera dzimwe dzenguva vanonogara kudzimba kunogara vakadzi ndo vanenge vachitochengetwa ende kwanzi izvo dzimwe wandikataura naye kunyange muri mumba ukabuda panze unoti gentleman kufamba ndiriga but panguva utoona dzimwe dzenguva kuti akabatwa hapana zvaanokwanisa kuita kuti shungu dziripo but munhu akabatwa KB na Bozho happy new year nyaya yevarume vanoitana mukadzi vakakwana here ndinonzi mai Naume kwagutsa kudomboshava idomboshava yes zvinorwadza chokwadi nemawandiro akaita madzimai baba Isabel iwo manakira vakaita magezero avanoita zvimiro zvacho ukada kuita 4 ukada kuita 6 zvaunoda kurambidzwa uri babaka
asi uchivachengeta Yes. uyezve vabereki vana ava varege kuti varoora dondo 0713938538 pabudzi na 0789600748. Ndiri kuona kasando dziri kupiwa mubatsiri. Sando dzake mubatsiri uyo amai avo vanonyadzisa. Ungati mwana ane 19 years hasati ave right kuziva mudzimai. Wakazvizivira kupi? Ndinonzi Stenanze nhamo yemari ndiri kuangwa. Kuangwa 77 kilometers kuti tisvike kukanyemba. Yes, kuangwa. Papa maita basa nzvimbo inoda kuitsvaga. Iyi nzvimbo handisandamboipinda, handisandamboita nyaya yenzvimbo iyi. Angwa. Angwa iri pakati pemusumbi nekanyemba. Ndo panoonekwa Angwa. Saka ndakadarika nepo. But vagarire kuangwa. Aiwa ngatimbotambe tese. Yes. Ndidane iwo. Please. Ndidane iwo Angwa. Gore rino tinofanira kakuita road show kumbire. Saka Angwa tikatadza musumbi topinda Angwa, tikatadza Angwa topinda kanyemba, tikatadza kanyemba toenda chikafa. Asi tofanira kuenda kumbire. Saka tiri kupindako. Tiri kuendako 2026. Ndiri kuona baba Isabel pane vari kutsvaga namba dzemubatsiri wekukaroi. Okay. Muri yeZimbabwe namba dzecho dzinoti izo 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndidzo. Tinotenda 25 minutes to 12 ndopafika nthawi pari manje. Regai katinzwe mashoko kubva kuna Gogo Chihoro vachitaura kanyaya yejambwa kana kuti munyama. Ndinonzi baba vaV bepa new grade, baba vaV bepa pa new grade. Kaipina bozho munyika dai maiswa mutemo unosungisa varoi. Amai avo muroi ane diploma chairo. Sabhuko wekubhuira dai apaoka varume ava vakadzi kune vaya vemumusha vanenge vari vega vatoshaya vanorora nokuti pamwe havanawo vadiwa. Baisabel varume veku bhuira ava havana madzimai here vese? Vane madzimai vese. Vese vari tu. Vese vane madzimai. Ndana baba mudzimba dzavo. Right. Ndana baba mudzimba dzavo. Saka nyaya iyi yasvika papi kubhuira? Tida kunzwa kuti nezuro. Sezvo vakashizwa nasabhuku nezuro yapapi. Okay. Regai katizonzwa kuti nyaya iyi yekubhuira yasvika papi. 0712 726779 ndiyo WhatsApp number yeNational FM, new WhatsApp number yeNational FM. Tinotenda nebasa rakabatwa nemubatsiri mukoma KB na Bozho hanzi kuuraya haisi tsika yakanaka, unoita ngozi. Ndinonzi Kainosi tapera kwa Murambinda BBC 07. Chakabatwa chimuti. Chakabatwa 3 minutes to 12 ndo pafika nthawi baba Isabel. Ndanga ndichiona imwe video ku Uganda yanga iri ku Morocco, Africa Cup of Nations. So pavakadzokera vachibva vashedzwa na president weku Uganda 7 vanangu madzoka. President vaiona matches ese akatambwa ne Uganda vaishedza player by player ichinomira pamike vachibvunza iweyo goalkeeper pawakavhomoka musuya uchienda kudaka kuti unoclear bhora uchibva wazonzvengwa bhora rikanogowa waizviitirei? Zvikanzi nokuda kwekuti madefenders anga asipo. Saka bvunzai madefender, woshedza madefender. Iwe defender sei wai attack. Ndakanakirwa each and every player yaibvunza mistakes. Yes, avaita maizviitirei? Munhu wese achiita sei achizvipindurira zvaita munhandare. Babesabel kukocha kasare. Clip ndakaona goalkeeper achibvunzwa zvaangaita mistake yangaita achibva ati inini handisi kuziva, bvunzai madefender achisimudzwa achiuya zvopita sei kuzopindurawo nyaya dzake. Iwe uri defender unofanira kudefenda, waiatakirei? Tinodzoka mangwana 9 to 12 ndinonzi Skillers baba 2 kumaruva pa cross Moresa next door yangu Mainosa. Skillers baba 2 vakachibata pamaruva next door Mainosa. Yes.
shoka kuti mitambo ya 2025 Africa Cup of Nations Finals yapita kamu round of 16 musi wemugovera ndo pakatambwa ka mitambo pakatanga mitambo ka ye round of 16 Saturday 3 January 2026 apo Senegal yakatamba kane Sudan. Senegal ikawina ka 3-1 kuzoti mugovera umwe chetewo ka Mali ikatamba kane Tunisia mutambo kapera uri 1-1 after extra time wakaenda kumapena. Then Mali ikarowa ka Tunisia 3-2 nezuro Sunday 4 January Morocco versus Tanzania nenguva dza 6 o'clock manheru Morocco ikarowa Tanzania 1-0. 9 o'clock kukatamba ka South Africa versus Cameroon ikagogodza South Africa 2-1. mitambo iri kuendera mberi nhasi apo chikwata cheEgypt chichatamba neBenin nenguva dza 6 o'clock. Then Nigeria versus Mozambique naora za 9 o'clock mauro. Ndokumira kuraita mafixtures ya 2025 Africa Cup of Nations Finals iri kubvinirwa ka kuMorocco komweko. Paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Halo kanyemba bonzo na kule. Zviri sei. Zviri bona sibeja pindira kubasa manje. Pariseko pa Cranbourne. Bakembo pakanaka chimuti chirata kuunganirwa. Tinotenda tibatsire itinzwe. Ya cabbage na uyo muri. Na nyeve. Wakomana. So tingadaro here wakomana kutora mutemo tichisoma uko yesu. Asina kunaka zvakaita asi cabbage totendo zvakatiza noupenyu. Asi tidongoti kuna zvakaitwa nomudzimai kudhumanisa hakuna kunaka. Kazhinji kanofunga kuita munhu wako kamwe chete one at a time. Okay. Mazvine rufu mukati. Hatikurudzire zvinhu zvakadaro tauro zvakadi one manje kutora mutemo hakuna kunaka. Alec Gweja. Une mudzimai uri kufambidzana naye. Unomuitira zvese. Ukati regai ndinomuona wosvika ikoko kune mumwe murume ariko unoita sei? Ya inini kazhinji kashoka ndinosvika ndotiya ukaona ndatoratidza kuti papapa handitese handidiwe. Kana ndinoti twangu senge zvikaita uya handiti pakanoka munhu uya bvatera kumashure kodhoko nakuti no munhu zvikanzi kuno munhu aripo uya yakangotuta zvinhu zvake chinyarere bvaenda kuavoida noise. Unongoenda bhosi apa hapana munhu akabvisa pfuma kapa. Pakuringogarisana mapoto unongotora zvinhu zvako asi varume vanogona kuseka kuti imbwende kutesa hazvina basa ndachengetedza upenyu hwangu. Okay. Saka apa kutongorwa pasi osiya zvakadaro chete. So napa ndiye akazofa kapa. Gweja apo wataura nezvevarume vakasangana kumukadzi. Ko vakadzi vasina varume vanogara vari vega semasingo vanoti ivo wavaona chete nhasi ari kupinzwa mumba, wavaona nhasi ari kupinda mumwe, umwe anozotenga grocery, umwe anobhadhara rent, umwe akatenga masofa, chimwe nechimwe chiri mumba imomo chine muridzi wacho. Chinoita kuti varume vaite simba rekuti mumba ndemani? Ndemangu. Vakadzi ivavo uri kuti kudii kwavari? Vakadzi ndutaura kuti zvavari kuita zvakashata. Nditi ita munhu wako one kana ari bhosho ndibhosho kana ari kanyemba ndikanyemba panguva imwe chete. Okay. Kuti umwe ndowe grocery umwe ndowe hembe umwe ndowe furniture. Vanhu timu yebhora yega inozoungana iri yoga yokubata kuita cabinet. Wobva wafa manje unozoita sei? Minister of Transport, Minister of Finance, Information, National Center wamagomo. Kuzeta waita ntudzo kumashene Harare. Pane imwe zvakaitwa hazvina kunaka zvitotaura nomukadzi. Akaona varume tizotika varume hatina zira nawo hamina kuti wakabvuta rekenheri wakadzava. Pakaipa. But inini ndiri kuti zvakaipa hatikurudzire zvinhu zvakadaro munyika yedu yeZimbabwe. Tsvaga munhu wako one mofara zvakasununguka. Kana unoti hachaita Gweja wotsvaga mumwe munhu. Ndizvozvo chaizvo. Handiti ndo zvakanaka. Pane nyaya musina kubata nezviro yekuAirport iya yokuti atezvara vakazoita so iyai. Nyaya iyo tarasukadita mwana wahunga akataura hake kuti ngatichitaura sefamily mukati memba handiti? Yes. Kana waitaura mukati memba atezvara vanofanira kuripa muroora. Okay. Kuripa muroora. Asi nyaya ikazikana kumba kwemudzimai yakatosvika.
ikatusvika yes ndiri kuona sokuti mukadzi anogona kufurwa nyama dzekuti enda kumapurisa baba vanogona kutoenda mujeri kufira mujeri izvo zvinenge zvakaipa here kana muroora akaudzwa nehama dzake kuti enda unoripota kumapurisa? Chinoitika chokuti hakuna mubereki anofarira zvakaipa kumwana wake. Saka vanogona kutomudza chezvoti enda uripota kumapurisa, hatidi zvakadaro kudaro pamwana wangu. Okay. Uye zvida kukurudzira varume kana tichidhakwa nemadzimai edu, mudzimai haafaniri kubva apiwa doro obva atomwa kupomba unokotodhakwa mboko. Ngaamwewo achisiyiwo pamangwana. Ngaanwe zvine mwero. Zvine mwero unotaimira kwete atezvara chere matsamwari mabhuru arigona kungoenda nokuseri ukongokurora obva apinda. Iko kutora mudzimai kuenda naye kubhawa kunonwa doro zvinokurudzirwa here? Ndo zvandataura kuti izvozvo zvine madhenja zvinonzwa akadzika havana kusimba padoro kana vachinda wangomwa so. Zvakasiyana nesu varume havana kusimba. Zvinano mukamwira kudheni patudheni kwacho ngachimwochi zvine mwero. Hazvina kunaka bhozi mukadzi akadhakwa anenge atova neweakness. Toona kuti dai mwana asina kupinda mumba dai baba vakatosvika kutopedza bhora. Zvaigona kuitika. Kunyepera kuti hanzi ndanchida kutsvaga chikunze unotuma mudzimai wako shamani ndendiro kunomuroora kuti havana here chawabika ndine nzara. Ndizvozvo 2 o'clock atezvara kwakuri kunyepa. Aiwa tinotenda pangu kumusha kushinga muroora mwana akawanikidza baba wake wari mubedroom wachitambidza muroora chipfeko chomukati kuti hanzi ndiwachirewo. Zvinonzi baba mukitomba mangu chicha mukabata ichi apa mukasati wamutambidza muroora aitojamuka donzwisa kuti zvizvikitika mhiko yanga iripo yokuti muroora dai akatambira achiwachaka anga atopinda mudende mawo manje. Okay. Saka mhiko yakaramba wangwane mwana wani muroora bhati izvo pano ndazvitadza bhati zvitoro rwake chitu inyaya ndinotoziva inini life yakaitoitika iyo. Aiwa tinotenda. Right, musakanganwika kuti Zimbabwe iri kuita co-host mitambo ye2026 ICC Men's Under 19 World Cup iyo ichatanga musi wa 15 January ichipera 6 February ichatambirwa munyika yeZimbabwe pamwe chete neNamibia. Zvakadaro kwa Zimbabwe Under 19 iri mu Group C nenyika dzinoti England Under 19, Pakistan Under 19, Scotland Under 19 pabodzi kana Zimbabwe Under 19. Kune vese vanenge vane mukana handei tinosapota ka nyika dzakasvika uye dzinenge dzichitambira munyika yeZimbabwe apo Zimbabwe iri kuita co-host 2026 ICC Men's Under 19 World Cup. Ndichikumbuka kuti aikona wense alendo achabwera mukati madziko raZimbabwe achakomedzewa nadzo mwebzo bvachaona mukati madziko lino. Kana 0789600748 0789600748 paita munango pantedi baba Isabel. Hello National FM. Hello taura ine simukoma makadiko zenyu irinane munofarere Boshongora. Ndiani watiri kutaura naye? Murutaura ina chana mtoi wapo. Mtewe tibatsira tinzwe pane ipi yaurira kutibatsira nezvayo apa? Pandanonoka kupinda pachirongwa apa mukoma wangu. Saka mafuka kutibatsira sipi kandi ndezvipi zvamuda kutiudzawo pandepfenyero pedu? Nini chandoda ngotora ndodai muri kutigonera panapa pangu togara tiri happy panapa. Muri kupi? Ndiri kwaMutare pa crossroad apa Tsvingwa. Right, ndiri kukumbira kuti mungotiroverawo futi. Mukati kudini? Toda kuti mutiridzirewo futi dzepachimuti tinzwe. Rikiti boo, ayaya. Motivational quote of the day. Mafaraira video la chikungu tiri kumapasiwa ka na Dr. Brian Ngosi. Dr. Brian Ngosi alikuti iwo pakaita nkonde usewenzese na kankurumbiza bziribenyu kuti urakuratani ita kuti bzibure ndawa upenyu unitalini bzaunifuna koma unikhoza kuita bzinkukomedza. Pakaita nkonde usewenzese na kankurumbiza bziribenyu kuti uramiratani ita kuti bzibure ndawa upenyu unitalini bzaunifuna koma unikhoza kuita bzinkukomedza. If there is a space, use it. That does not have to be enough, but just make it work.
life cannot be cut into personal sizes, but it is flexible enough to be adjusted accordingly. If there is space, use it. That does not have to be enough, but just make it work. Life cannot be cut to personal sizes, but is flexible enough to be adjusted accordingly. Kana pane mukana ushandise zvisinei kuti wakakura sei, ita kuti zviite sezvo upenyu hauite zvaunoda iwe, asi unogona kushanduka nokukufadza. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Dr. Brian Ngosi. Hello pa National FM. Hello, unipeke Dina Boy. Zviriseko mkoma wangu. Mushe takanaka. Tibatsira itinzwe. Ndiani watiri kutaura naye? Tinotenda matonhodzi pafuredzi apa kana kuti baba Leroy. Mukoma baba Leroy kana kuti matonhodzi, tibatsire iwo panyaya idzi. Umai vashata ndofunga nhasi karo ine 07 Boyera varemi. Iri kupisa. Iri kupisa kunyanya Boyera, ndotanga hangu ndiri paBoyera apo avo timu avavo yanga iri chikwaku kubhadhira chikwereti, yanga iri transaction. Because hatisi kuziva kuti apa kuti chikwereti nezvakazoitika zvakangotengera ipapo here? Hapana kubhadhira chikwereti nokuti wokutengesa dhongi kandi yanga iri mudzimai. Yanga iri mudzimai zvakare. Alright, wokutengesa dhongi ndiyanga ari mudzimai. Pamusoro pemari yake. Akatombopika nedoro. Pamwe doro rakapiwa riya. Aitsvaga kupika ndofunga. Boyera yarema, ndina hangu zera nayo. Hamuna zera nayo. But vanhu vanofana kutongotongwa because nemwandiro akaita madzimai vakomana kwakuita zvese mutu vakomana. Taurai zvenyu. Pakaipa ndoenda hangu pakaro yapo. Ana mai ngavadzore moyo. Ana mai ngavadzore moyo. Ivo vakabata vana vese kudaro kuti ndo wato vakadzi vavo. Musha wacho unokura sei? Kana ndimiwo apo baba varipo pamba. Baba vanenge vakatopotamiswa, hapana kana chavanenge vachimbotaura, vanenge vakatopedzerwa kare. Vanenge vakapedzerwa. Aiwa, chinobata chekukaro inototadza kuziva kuti nyika yacho tinoenda kupi senyika. Zvinorwadza wena. Tinototenda mubatsiri uyo kuti dai anyatsa kuvapedzera because vanhu vakadaro vanouraya nyika. Regai tenzwe kuti mangwana baba Isabel vanouya neupdate yokuti kudini ichibva kukaroi. Maita basa baba. Tinotenda muri yeZimbabwe 13 minutes to 12 ndipo pafika ndawe pa National FM papa Isabel. Regezani katibve kuti ndiani munango ali pantedwe. Hello pa National FM. Kanyemba na bozo. Zviri sei? Ndiri right stereki ini. Makorokoto egore dzatiri kutaura nani ari kupi? Mr. Intelligent Calvin Joao. Pachingoma farm. Ndizvo chaizvo. Tinotenda tibatsire tinzwe. Arege nditange ndakukorekta izita ramasara rekuti kukaroi kunonzi kukaroi. Sorry? Kukaroi kunonzi kukaroi. Ndio pronunciation yacho. Alright, hakungosiyana kwema pronunciation asi vateereri vanenge vanzwa. Zvabva zvaitira nezita ragogo wavo, amai avo, mwana wavo wavari kushandisawo, hakaroi chaiko chaiko. Asi rege ndikomende zvangu mubatsirire gabatsire ukari kutogona basa. Rege ndikomende zvangu ambuya wekupitirwa natezara wakadhakwawo. Okay. Tandiri kutoona ipapo nechekuti ambuya awa hapana ari kutoziva awawo. Ari kutoziva nyaya yese handisi mati mwana ndiye akaona baba handiti ka. Mwana akaona baba akanodza mai vake. Akaonodza mai vake apa wana tezara handiti wakuzviziva. Nyaya yakaenda yakasvika kakunana gogo. Saka apa manje zvakuratidza kuti awa ndowakuda kuvhara umboka uyu wana baba ndowakuda kuvhara umboko nenyaya yekuti uyuyu muroora hapana chaari kuziva nekuti anga akadhakwa. No, muroora akuziva because nyaya akaiudzwa nemurume wacho. Right, saka apa awa ndowakuda kupindidzana nyaya manje kuti isabude pachena handiti. Vekumba kwemurume ka. Saka wekumba kwemukadzi manje ndiwanofanira kutoenda nenyaya manje kwaSabhuku.
kana kwamambo kuti waitoende nayo manje waoneka watogara pasi manje wotoitange wari kuripisa avo kana tezvara ava wekunkwasha kani nyaya ndeyekuEpworth iyi kuna nasabhuku vana mambo ere kuEpworth vanofanira kuita sei? iyi ndeyemudhorobha iyi ndeyekuEpworth, right. Hai yakutoenda kumapurisa chaiko kai yakutoenda kumapurisa but kuti iende manje apa manje umbowo hwacho manje ndiori kutotsingidzwa manje nababa bhozi vakutoti rege titaurira nenyaya iyi dhingirikineka iperi bhozi ane umbowo hwese mukadzi ka nemurume wake. Ndiani anofanira kuripota nokuti muroora akaitwa izvozvo ari kunzi rega kunoripota nevabereki vekumurume? Ipapo manje ndo pakutonetsa bhozi mukadzi wacho manje akutodzirega kuripota apa akuda kuchengetedza marriage asi wana gogo wakutoziva nyaya watofanira kutoenda nemwana wavo ogara naye pasi wosvitsa nyaya kumapurisa. Vana gogo vanofanira kuenda kunoripota kumapurisa, wanofanira kutoenda kumapurisa bhozi wana gogo wakasasimudza musoro nyaya yatoti bhozi uyu zvaari kutoudzwa nekufemili yekurume wake manje nekuda kuchengetedza marriage zvakutofa zvakanota. Okay. Saka awana gogo ndo chitosimudza musoro manje uchitotaura nemwana wavo kana uyu yakupindwa nababa woenda neumbowo hwacho kumapurisa manje. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini Kelvin Zhwau. Alright Kanyemba. Hello. Amukasei. Amake. Amuka kurisei kubasa. Kubasa kwakanaka, kurisei kwamuri. Kwandiri kwakanaka kubweka nangu nenyaya yenyevhe ine kabhizi. Iyo nyevhe yacho kuwawawo kana isina kutemwa muje. Mati? Dati zvakaoma zvakaitwa nemurume wekuzouraya mukadzi uyo anga asingafanire kumuuraya nyangwe ayo nyevhe ichiwawa. Nyevhe inombowawa kana isina kutemwa mushe. Hanzi ukaitema nenzara inowawa. Ine mhiko kaya kuti uri nemwe munhu anonzi nokuda kwezvaari haatenderi kutodira mvura munyevhe. Basi manje dai asina kuzouraya mukadzi uyo aingomuendesa omusiya akadaro sinzi papasina akaroora. Ndizvozvo. Wamucheka wamuita sei wakunozvipereka kumapurisa ende kumba kwenyu wasiya ngozi. Ingozi chaiyo. Hayo ndongozi iri pachena chena nekuti akatouraya dai asinambomuuraya zvekuti wanga wasangana kebheji nenyevhe hazvina basa izvo kamwe aida kugadzira usaladi. Maruiko. Zvakaoma koso zikagogo kukaro icho. Veduweka vasadaro. Nekuti iyo vangati hanzi mwana ane 19 years ingava mwana ane 10 years zvingwanzwa munhau vachisana vana vachita sei vavo vanonzi vane 19 years havagoni kuita zvasikana vana vakaita sei ivavo vanga vakabatwa kavanava. Aiwa mbuya vasadaro ende vakagonekwa vedu vemubatsiri wesando dzake ndovabatsiri vatiri kunyatsoda muno muZimbabwe ivavo. Tinotenda nebasa rakabatwa nemubatsiri ende hasati apedza. Tinotenda nebasa rakabatwa nemubatsiri kwozoti avo vedhongi avo taida kusizonyatsoziva kuti anga achitiwa mukadzi uyu ndiye wechikwereti here tozoiti anga achiripira chikwereti wacho ye aida mari yake ndiye futi anga ari mama wekutengesa dhongi ndiye anga ari mukadzi. Asewe saka tukaenda kupi naivi wasiya mukadzi kumba waenda kumunhu wedhongi wanomubata futi chibharo ndiye toti chibharo ekana kuti vanga vachidzara vanga vachita vanhu havane madhira avavo vagara vachitodaro ndofunga ini vanotodaro pamwe dhongi rotofuti vakatengeserana rinotonzwaro saka vanhu vanga vasungwe vese uyo uyo akatogona akabuda pachena ungapiwe pondo namwari pondo vakazobuda $20 kapa. Aiwa yakabuda papamberi andanga watanga vampa $2 newachi yakashanda kuti tiri newani aizanga dziri dzekupe wani wachi dzakita iti pamwe wari kunyengerera. Amai Nosa. Toda kudzokera pauyu panyaya yamataura iyi yekwaRusape yenyevhe nekabeji. Mune nyevhe yenyu maona kuti nyevhe yakuvava. Munoita sei kuti muzoswededza kabeji padhuze? Unotanga watosiyana nezvenyevhe kaizvo unota nyevhe yakatemwa zvisiri zvotombosiyana nayo woenda hako kukabeji wonogadzira saladi kana kuribika rinobikika unongoita zvawada naro. Manje yakada kubatanidza nyevhe kuzosanganisa mupoto wari nekabeji. Unoiudza ere nyevhe kuti handichakude? Misa nyevhe andoudzwa kuti nyevhe pambai nekuti hapana karoora ka. Okay, ko kana anga achikutengera yanga achikuchengetai? Aiwa ungochindichengeta zvako but atasvika kumagumo kandazowana kabeji inoda kugadzira saladi inoda kugadzira muriwo akandasinga kutambirana neizvi.
Ndawana bidzi. Ndakamborwa kaiyo vari varume vanhu vega vega vakauya chitabika nemoto dzezvinhu. Tinotenda Mainosa, bye. Mainosa. Uye mukomborerwe mumhorese vanhu vese vakateerera kani chembopela amukira kundimhoresa kusenseni hanzi udze kanyepa nabhosho ndakadzoka kakubva kubhora. Taimuona Mainosa. Imboro yaupfutidzei. Ndakumbodza wapfutidzei nhasi. Kuti ndikazorova ndapedza ma10 days. Muri pa ma10 days? Tikubvambira nyaya dzacho. Muri kunamati, muri kudeiko chamuri kuda goro rino Mainosa? Andiri kuda goro rino ndakwenda nona Munangagwa nekuenda nona wiki neyo. Handichaudza Chigeta anodzivambira nyaya dzacho anondiswededza kuvanhu ivavo. Munoda kuenda kunoona President Dr. Emerson Mnangagwa kuti zviite sei? Ndine zvitemo zvangu zvandira kuvaudza chete zvishoma shoma hazvina kunyanyowanda. Asi ndapadhuze zvangu. Aiwa, tinotenda. Dai zvaitika zvakadaro. Zvaitika ndaudza Chigeta naBlasida uchadzivambira nyaya dzacho. Tinotenda maita basa Zimbabwe nokuteerera kachirongwa Bhoshongora segment the hottest mid morning shows in Zimbabwe. Ndinonzi KB Kanyemba Bonzo pabodzika na Washington Marimira aka Bhoshongora. Timbwera pomwe mangwana kuchoka na hora za 9 kapata 12 o'clock. Baba Isabel vanenge vachidaka kuti vasvitse nyaya kuti muti munobatika sei. Icho kwadi muri Zimbabwe vanochida kundibata munodibata pa number dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sapita Zulu po rikiti vo mapata basa na kutetekera kwanu. Tichakusiyai kana Nasgudanga Moli Mulauzi ndawe pa National FM zafika zoka pana 12 o'clock. Ivani muve numba yemuonekedzano momento ya brillianto.